pane pamusiri kunatsonzwisa paneke neke matambudziko ari kusanganikwa nawo nenyika yeZimbabwe haasi kukonzerwa nemusangano. Ndibatisise pandikutaura, musati maita hasha kana kudambuka makumbo segurwe. Nasonzwisisai matambudziko ari kusanganikwa nawo nevana veZimbabwe. Allright, ndanikupe mienzaniso. Kutanganiswa kuri kuitwa maZimbabwe South Africa ana ED nezanupf iriko here ikoko. Kutanganiswa kuri kuitwa vana veZimbabwe kuSouth Africa nemazula xenophobia yekupondwa kwevana veZimbabwe vachipiswa vaita se ED ariko here ikoko kuSouth Africa kana zanupf iriko here kuSouth Africa ikoko. Handimuri kuona manje ED nezanupf havako ikoko. Zvinototaura kuti muri kuona kuti ngozi iyi iri kuvateera kwese kwavanenge vaenda. Zvinoreva kuti pane imwe nyaya yaida kugadziriswa inoita kuti kana vati oraiti, kana vati oraiti ndiidi ari kukonzeresa muZimbabwe, ko vari kuzoteererwe iko ikoko. Zvinoreva kuti vangadai vakasiya kangozi kuZimbabwe ka zvinhu zvichingofamba uku vachingonzi hashandai hatotokudai muno, but vari kutotandaniswa ikoko nekurwiswa nekuda kwokuti ngozi iyoyo yezwi yekumasowe, ngozi yezwi yekumasowe iri kuvateera ikoko. Mwari zvaanoita anopa responsibility vaanosarudza vanhu ivava vakasata responsibility. Zvakafanira nevari kutitonga ivava, government yakapuwa responsibility yekutonga masectors ese. Kana ikasava responsible inongopa pfuma ese kumachina. To zvakafanira namwari. Mwari pakaya kumasowa achivaka masangano manomwe aya nevanja anamurewana govodombo shava. Iresponsibility yemagungano iwayo kusanama isa vachizonzi vanamai vemasangano yekurera nyika yeZimbabwe. Vanoirera sei? Vanoirera nemuteuro. Vanoenda kurenje. Kurenje ndokwavanoona njere yekugadzira nyika. Ndosaka muchiona vatongi vakaona namugabe vese vaienda kumashirai nababa Johani vachiitirwa muteuro. Vakaenda kuna nawimbo kwese vachiitirwa muteuro zvinhu zvichifamba. Handitika inhau yekuti zvinhu zvinotangira kuspiriti kana kuti kumweya uku ndokunogadzirwa zvinhu zvinozomanifesta pafysical. Zvakafanana nemuroi kana achida kukuvadza ane usiku kuspiriti osvika kukuvadza woita okupa munyama unozosara uenda kubata unodzingwa basa kabati anenge akutokudzingisa basa kudhara pauya usiku kumba kwako. Ndozvakafanana nekukomborora zvakare nyika. Maropafadzo nemakomborora anotanga agadzirwa kumweya namwari. Kutungwa ngirozi dzinokomborera dzacho dzinonaisa mvura dzinoita kuti vatongi vave nerudo nemi, dzinoita kuti mugare nepeace musingade kupondana. Achisa peace, peace, spirit of peace inotonyimairwa kwatinotiiswa munyika namwari. Ndosaka achikwanisa futi kuti mwari kuisa mweya wehondo mosaic spirit sezvaitwa nanamani weri namoza achitora mbiya vachiti nhinga akararamuka vana vapera nehondo pavaimutsa mosaic spirit yekuti vana munhu anenge angori fomu fo anongomuka ananga kumozambiki kuda unorwira nyika asumudzirwa mhepo yehondo. You have to understand zvinhu izvi zvinotangira kumaspirits. Saka ndini ndikukurambirai kuti haizi ZANU-PF iri kukonzera matambudziko ese aya. ZANU-PF iri kusenzeswa seweapon namwari. Ari kuvashongedza hasha neutsinye ndimwari sezvaakaita pana Faro. VaIsraeri vainamata mwari mupenyu waAbrahama, Isaka naJakobhe. Vavaisa hanganwa ndovavatanga kunamata zvidhori muIjipita. Vatanga kunamata zvidhori muIjipita, mwari baba aitoomesa mwoyo waFaro. Aisatombova Satani aenda kunopfeka mwari, aenda kunopfeka Faro, aisava Satani. Dzaitova ngirozi dzehasha dzamwari dzainoomesa mwoyo waFaro kuti uomarare. Ndozvamuri kuitwa imi muZimbabwe. Vatongi venyu vari kuitwa sana Faro vari kuomeswa mwoyo nengirozi dzehasha dzine hasha nechigumbu chemanamatirwa ari kuitwa kumasowe, kukosheswa kwengano netsananguro dze-1943 dzisisinei nenguva inei. You have to understand ipapo mupabatisise kuti mwari uyu haazi mwari waZuro bedzi anenge akashota. Ndimwari waZuro, ndimwari wanhasi, ndimwari wamangwana. Imimi mwari wanhasi muri kuti mweya wakaipa, muri kuti zvaZuro zvaZuro zvavababa zvavababa zvavabari zvavabari kwakatimwa kwakatimwa kwakatimwa. Muri kuda muri right, muri kuda mwari waZuro ndizvozvo. Asi wanhasi hamusi kuzomuda, muri kubva mati mweya wakaipa. Asi iye mwari wacho ndimwari waZuro nhasi nemangwana, ndomitumbi mitatu yamwari iyi. Saka hasha nehondo yamwari iri kuzosikwa ichiburutsa ngirozi dzehasha dzonogara maZANU-PF iwayo. Munochiona kumwe tafane nzara vanotuma mazimotikari emvura yaya neviolence kuti murohwe because vane hasha vakagarwa nemhepo idzodzo idzodzo. Ende vangonasatozviziva takatogarwa nemhepo zvavanongotofunga kuti ndiyo vega vari kuzviita.
Zvino zvinoda kudzwiswa nemunhu ane spiritual intelligence kuti munasonzwisa kana muri apostori chaivo chaivo vanodzidza zvemweya. Imi muprofita akakuita dhaivhero chiko chaanenge aita pamasuo. Handi anenge asumudza mhepo dzemumusha mako here? Tobva dzakunetsa kamhepo dzemusha mako dzawakambeka uchikurira nehozana. Anobvisa hozana neprotection pauri. Mhepo dzemusha mako dzoita easy access yekupinda. Ndiani madhori kudzivhurira? Saka kana muprofita achikwanisa kudaroko kuzoti munhu anenge aine zivo rinenge rairiji anotadza kumutsa mhepo huru yenyika here kana kusumudzira matambudziko. Kwenzani sowandiri kupa. Saka munofanira kunzwisisa kuti kuspiriti ukukoko kune fighting war ningirikini spiriti. Imime munozoiti mweya wakaipa kana kuti chiwhatever ndizvozvo mukutaura kwenyu, but spiriti yamwari ka mwari haashandise positive chete kuti mwari haangoita zvakanaka zvakanaka chete. NdiJehovha hondo futi. Imi mukamutadzira mukamurwisa kumasoese zvamunoita izvi kumasowe izvizvizvi mukamurwisa anokutumirai mhepo inokurwisa zvamusati makamboona. Anokutumirai mweya unokurwisa zvamusati makamboona. Kana mwari iye rupa imuenzaniso. Jesu paakasangana naKorinda, Jesu paakasangana na Region, amunoti Region kumasinagoga, Korinda wee. Ko Jesu dai akati mhepo dzese dziri pana Region enda pane mupostori nhingi. Munoti dzaitadza kuendera ipapo. Chakataka kuchema Jesu usati bvisika. Jesu usati pisi chirega tipinde muguruve chirega dzichitochika. Saka munofunga kuti iye muKristu aitadza here ungodziri mhepo dzese dziri pauri iwe uchiona unogara kana pana Timothy. Kuri dhaivhero rekuri waTimothy kuti anasochiona. Vanhu ave kudenga vakada kuita utsinye babaka. Satani haana kana simba uyoyo kana vekudenga vatanga kuita utsinye. Ndoana Satani vekutanga nekupisira nekudenga kana vada zvavo zvekuita seita unonzi utsinye. Onaika zvakaitika muvarungu vatungamirirwa neizwi kuya kwedu kuZimbabwe. Vakatanga kutocha baba Johani vachimurwisa. Johani akati makanganwa ndinda kakutungamirira kuya kuno chimirai mune zvandinoita. Akavamutsira akasumudza ruoko akamutsa hondo yaHitler. Johani ndiye akakonzeresa World War II. Of course imimi mukudzidza kwenyu kwepanyama ka munogona kuti no pane zvakazoitika zvakadai muchitarisa education izvezvi mamiseducation zvikoro zvekunyepa izvezvi zvekunyepa izvezvi. Mwari ndiye akatopindira pahondo iyi akaisumudza achida kuuraya maBritish kuZimbabwe kuti vaiyetora vana vavo vaiswa pacall up yekuenda kuhondo kuno kumatrenches vachirwisa Hitler. Zvinzwisise zvandiri kutaura izvi zvakaurema kuti uzvinzwisise kana usiri spiritual kana usina spiritual empirical knowledge. You have to have spiritual empirical knowledge. Ekunzwisisa zvinhu zvemweya. Hondo yaHitler iyi yakasumudzwa naJohani. Vakatozonocheba kwaari ndopaakasumudza ruoko akaimisa. Bvunzai vakuru vemusabata vanokuudzai masekretsi sei iwaya. Vakatozochema kuna Johani akaimisa hondo iyoyo. Kana pakaiti hondo yeZimbabwe yakuda kuitika vakaita kunochema kwaari futi. Saka munofanira kuzvinzwisisa vemadzibaba kuti nhamo nematambudziko kana kuti hondo zvirwere nenzara zvinhu zvinotogadzirwa namwari kana agumbuka. Kana achifara anogadzira peace. Are runyararo abundance rugare nenhingi abundance peace nechi pane chimwe chechitatu chandokakaro. Mwari kana achifara anogadzira zvakanaka. Kana mwari akatsamwa anogadzira zvakaipa. Mwari uyu ndiye masikati ndiye usiku. Haugona kuti iwo usiku ndiwo wasatani masikati ndeamwari hazviite. Satani akatosikwa namwari. Satani atori creation yamwari. Haana chakaipa chaanogona kuita asina kubvumidzwa namwari. Pari kumagrade 1 kuna matamai unongoti Satani akaipa kumwari Satani akaipa. Nekuti unenge uchidzira nedhita nemwana ari mugrade 1. Ukapinda muclassroom ine madofo ine vana vamagrade 1 vachitambisa chidhina vachiti vhum vhum vhum. Newe unobatawo chidhina kuti vhum vhum. Hauzogona kuvarwisa uchiti iwo haisi motema kuti vhum vhum chii. Ndiwo unotenga kuti angoropenga because vana vese vanenge vachibata chidhina vachiti vhum vhum chimotikari changu chimotikari changu. Ndozvakafanana nekunamata. Kune vanhu vari muzere regrade 1. Tovasikanzwisise kuti ana ED vese ana namugabe nezanu PF vese inosenzeswa nana Gabriel nana Michael kukurwisa izvo musati makamboona kana muchinge muchitadzira Mwari musangano iri remasowe. Ehe zvino zvinopinda munyika muchikwadzisa vanhu vese inenge iri mhosva yamunenge muchida kunzi muwedzerwe pakufa muzonatsotongwa kuti imi makaurayisa vanhu vakawandisa nenzara nekuda kwechinamato nemanamaterenya akaipa sezvakaitwa naMwari achishongedza hasha kana kuti utsinye mumwoyo waFaro. Zvinzwisise izvozvizvi kuti mazanu PF aya kwaagadzira 3 days yemunamato aya vanomuka vese vatochinja vachitoda kutoita zvinhu zvakanaka munyika. But havafe vakadaro as long as mine manamaterenya amuri kuita aya akafa aya muri kunamata Mwari akafa kamusanganiyi. Idibiroringa akasangana norizere sora risangano iri rinotuka kumatenga kuti mweya wakaipa kasangano iri rinoti Johani akarasika iri sangano iri. Saka rinoda kukomborwa nepeace nerunyararo nerugare richipisirwa nzara pakuita sei iro richiona Johani semweya wakaipa. Munhu kana arasika ndianenge arasikwa nemadhimoni riri mashavi. Saka ringe toti Johani mweya wakaipa Johani mashavika.
Hauna kunzwa kamwe kasasikamu kachiti anzi Johana choni mdzimie kwa masenza. Hauna kanzwa kasasikamu kachiti Johana nechi chemunyika chema sinagogwe chiwenga musi unono chaita anotera Johani akada kusiyirwa kana paper bag isina chinhu nekuti munhu yaifuza anotera munhu akaita saJohani kurasika kwake kuri legendary. Ndozoteerwa nechii chimusoro bhangu ichi chimukanya ichi chiwenga ichi chinovenga vekumatenga chiwenga ichi. Saka type yevanhu vakaita sachiwenga ivavava vakawanda muZimbabwe ende vakawandira kumasowe vanotuka Johani vanotuka Erija. Saka Mwari anogumbuka akamanzi baba. Mwari kana agumbuka manje ana Erija vana Johani vakomborere venyika havagone kuzoita miteuro inosunungura nyika, havagone kuzoita miteuro inoita kuti nyika yenyigadzane runyararo ive nepeace nerugare, havagone kuzoita miteuro inovisa wisdom intelligence mumapoliticians enyu kuti vanoti iri goridhe remachina ahwina $10 tikungopiwa dhora apa tokudzvanwa. Katiende kumeeting nawo tigere pasi tatii kuita $5 pa $5 ngatitore dhora tiise kumahospitals, ngatitore dhora tiise kuzvipatara, ngatitore dhora tiise kumarodzi, ngatitore dhora tiise kuindastry. Izvi ngatichigova nezvedu dhora havagone kudaro vanotora $5 aichese vachikorora muhomwe nekuti imi kamumude Mwari naiye Mwari wacho hakudeiwo anobvaisa utsinye nehasha muvatongi vanoshaya rudo nemi. Vanoshaya rudo nemi zvamainamata zvakanaka mugabe akaisa education free education for all muZimbabwe kana mucharangarira pamainamata zvakanaka muZimbabwe mugabe akaisa free education for all kana mucharangarira mapolitik kwese kwe kwaibharirwa tumari tushoma shoma achisubsidiza negovernment just because muteuro yekunamatwa kwaiitwa nevakuru vainamata mumasangano vanhu vachanamata zvakanaka yainomushongedza rudo peace rugare runyararo nemagutwa nekuti vanhu vainamata zvakanaka musangano iri. Saka mugabe aisa free education for all ende peace yaakaita paindependence kana murungu chaisa bvunzwa kurohwa mustreet akaisa runyararo peace nekuti zvaibva kumiteuro nekuti mainamata zvakanaka musangano matanga dhemu renyuri remanamatiri enyiwa yakafa nekuti uda kuti muZimbabwe yese iombere matombe kwamurehwa kana kuti Zimbabwe yese iombere tumiti tikwane gomo tinamate ivhu rekudombo chava isusu kunamatwa kwamatunhu kuombera zvigaro nezvituru usabhuku kunamatwa kwemiviri yevanhu kudarika Mwari kukudzwa kwomunhu kwekuti munhu akadhumurakana naamatiyasi munzira anotanga achaumburuka pasi achipfugama achiita sei asi Mwari chaichaichaichai akauya pamberi pako akati hai Merija unoti kamukomana kapi kaunotaura zvekupenga utanga utotuka nekutsvinyira. Saka Zimbabwe iri kusafa chastisement yamwari kana kuti iri kurangwa namwari pakurwadza kwayo nyika yose yose ichadzoka. Zimbabwe iri kurangwa vemadzibaba. Saka muri kuona mvura kunaya kwai kunotonetsa inoti gore rino rikanaya zvakanaka 2 years hainai zvakanaka kana 2 years zvinaya zvakanaka 3 years hainai zvakanaka kana tinonaya zvinhu zvangu da kutooma kuti zvingobva zvaodzwa kana inoita shoma mhini zviri kungoitika kumvura so mhini zviri kungoitika kumvura aizonaya zvakanaka. Zimbabwe iri pachirango vane Zimbabwe kana kudzimwe nyika unoona South Africa vanenge vachipondwa kuvachitanganiswa Zimbabwe iri pachirango. Hamusi kuzvinzwisisa sei zvinhu izvi kuti Mwari akagumbuka akagumburwa nani akagumburwa nesu vapostori vekumasowe isu vapostori vekumasowe tine mhosva vemadzibaba zvodai vanhu vemunyika vaizviziva mairohwaimi ndimuri kuti uraisa nenzara and as a matter of fact ndichavaudza kwaane social media uku ndichavaudza vanhu vemunyika because mukuswaradza. Saka haikona kurwisa ZANU PF kuswara waste of time uchinokampena kurwisa ZANU PF it's a waste of time because ZANU PF haizi iriyo iri kukonzeresa matambudziko ari muZimbabwe ndimwari ari kuenda kwavari sehondo ndijehovha hondo ane hasha akagumbuka Mwari Mwari akagumbuka vemadzibaba neirija wacho this time akagumbuka fanika utori mwedzi uno ndewokutongwa kwenyika uyo mwedzi uno uyo mwedzi watadhiyasi kao mwedzi wambondoro kao watiri. Akagumbuka Mwari vemadzibaba. Saka Mwari akagumbuka anoisa zvirongaranga zvamuzivisi kana kuti anoisa hasha dzake kudenga kuti Trigon dies hasha huru dzedenga dzinotsokodzera nyika inoora madzibaba nyika kana Mwari agumbuka inoora madzibaba. Mwari akagumbuka madzibaba. Tarisai mune mashavasa asiwa munyika medu tarisai mune chipfambi chiri kuitwa nevakadzi nevevanhu nevevanhu nevekumasowe 40 mahurira ari kuita vakadzi vekumasowe nevakadzi vomunyika vakadzi vevanhu tarisai muone madzibaba nyika idi yaora nyika iyi madzibaba mukadzi vomuZimbabwe aiyera madzibaba mukadzi vomuZimbabwe munhu aita akatoroora kana rumwe rudzi vanhu vaitoseka kuti
Warora muno kuzambia vanhu vanorara napasi nekuseka. Aidzidza kuti vazezuru ukutatsakurora akadziki zezuru vaive nehunhu netsika chipfambi kumazezuru vaiyera mazezuru chipfambi was foreign chipfambi it was something chaito even vemunyika vacho kunzi wapfimba kana kuti wangomhorisa zvisina kana kuti waridzira buridzo mukadzi womunhu wainyara zvekunyara pane vanhu zvo chanzvanzi dzangofamba angomahure moti mashavi ekutamba here ari kusiyiwa nengirozi achisakadza nyika kuda muri kuita kuparadzwa akazviimba tiri mubet9 kana nyika ikandiramba ndichatsinidzana kristu ndichatsinidzana kristu ndichiti ingaiparare ende handisi kutaura zvepfungwa dzangu kana zvekufunga kuti ndingati ndikutaura zvepfungwa dzangu kuti mwari ari kuuraya nyika ine nzara akazvitaura tiri pamberi paanuro kwamurehwa tabva kurwendo rwomweya taibva kuengland akati ndakakudeidzai kuti ndikukudai pano pagoshen makati tinouya ndakakupai masvondo matatu nhasi ndiri pano vamwe venyu vaenda kumutedza muri kutizei unondiziva here kuti ndinoisa nzara munyika menyu ainyirovha watanga kubvunza mubvunzo usinei nezvekutaurwa kuti chii chinoitika pakutongwa kwenyika kuti ikangotorwa nemunhu mutema chete nyika inofanira kuti iite matambudziko ikangotorwa nemunhu mutema chete itonorvhara kwamare chii zvikanzi hazvizi zvandiri kutaura saka ndinosumuka ndosokwasiyodzidzwa najakupo here ini ndakati ndiri kuuya kuzotaura nemi imi matiza vanhu vakanga matiza vaenda kumutedza vachiziva nyaya dzauri dzaiiswotongwa nengirozi saka vaitya kunyara pane vanhu ndopa ndakaona kuti shitizwe iri rinoisa nzara munyika nekuti 2008 vanhu vakafa nenzara vakatambudzika nguva ese ndairirerutsa ndaingofunga kuti hakutaura kwamaprofita handakudzidza kuti izwi randiri kudhira nariri izwi rinoodza nyika yese saka imi manje muri kutadza kupanzwisa muri kungotora irija momufanikisa semuprofiti nje momufanikisa semuprofiti nje indiku kutaurai kuti you need ana sabastian vaya vakaenda nezwi kudombo chavo you need ana sabastian 12 kugadzira mazigembaro 1 ndozvandikukutaurira izvozvo inid 12 fana because sabastian anga ana gabrin but akasina kumuka panyama yake akasina kumuka panyama yake asikamba akamuka nepanyama nepanyama anodzidza kuti ndini ndakamborera mandiri mene like pakati ndini ndakanga ndiri mwana waachiyera ashava ndini ndakanga ndichiti amai vangu shava iwe nekuti aiyera soko aive soko mukanya mene like aberekwa nasoromoni naachihera ashava zvakazonyorwa kumatsamba kuti queen shiva hapana chinombonzi shivha kuita sei munhu akamuka anodzidza zvaaive zvaari nezvaachave kumuka kufa madzibaba hakusi kwekuseka ndo kwakaitwa najohani pane vanje achiti makambonzwa here munhu akabhabharidza jesu zvikanzi nevakuru vedu hongu taienda kusenda michaels kuti akadzidziswa kunzi akabhabharidzwa nemurume ainzi johani zvikanzi ndini ndamuka kunyika yevanhu vatema but nguva yese masedza aifunga kuti anonzishoniwa nguva yese aifunga kuti anonzishoniwa asingazivi kuti ndiye johani nekuti johani akabatwa nemweya pamarimba papa achibva aita lake rekuti akamutswa nengirozi kumuka nekubatwa nemweya zvinhu zviviri zvakasiyana imi muri kuda kutora ana masegemba nairija muda kumutora kumufanikisa nemuprofiti kana kuti matiyasi vanhu vakasiyana amatiyasi vane ngoni zvechokwadi ini riri idiriro kuti peter anotaura pana amatiyasi but havana kumuka panyama yavo pane zvinofanira kunzwisiswa nemunhu ari spiritual kana muchida kuti titaure matare you have to understand kumuka nekuva muprofita zvinhu zviviri zvakasiyana you need ana amatiyasi gumi nevaviri kugadzira masegembaro 1 kutaura panhau yekumuka manje very sorry kune vanogumbuka nekuti vanenge vachinamata miviri yevanhu vanhu vanogumbuka kune kuti vanenge vachikudza miviri yevanhu kudarika idi but you have to understand level rekumuka kumuka kufa madzibaba baba kupinda mumagedhi emweya kufa madzibaba hazvinyaya isi nyore nyaya iyo yandikutaurai saka vanhu ivava vanenge vakamuka ava ndo vanogadzira nyika munodzokera pachinyakare chenyu johani akati ndine dzimwe tsika dzandarambiswa kubvisa mamuri imimi pachinyakare chenyu pamusha maibatsirwa matambudziko nemudzimu kana riri dambudziko redunhu maibatsirwa nemashavi anonzi ngakuti mashavi sorry maibatsirwa nemasvikiro akafanana namakati ana goronga kana iri dambudziko renyika yese maizobatsirwa nemhondoro chaminuka wamakaimba mese muzimbabwe chaminuka ndimambo chaminuka ndimambo chaminuka ndimambo zhumba inogara yega musango saka kuuya kwakaita johani akatsotora basa remudzimu abva aribvisa nekuti nguva yenguo nhema yanga yapfuura yanga yanguva yekujira jena nguva yejira jena mudzimu wakabva wanzi muchava vaprofiti vaprofiti ndo vakaitwa vanobatsira matambudziko esangano nevapostori ndosaka muchona muprofiti akaonera dambudziko rakwanita muteuro dambudziko richipera
ndomudzimu womumusha muprofiti nhasi nekuti johana nedzimwe tsika dzakarambidzwa kubvisa saka akatora tsika dzechizezuru ndizvo dzaakangoisa kuizwi kumasowe kumaprofiti then kana maprofiti vaita dambudziko rakakurisa redunhu vanoenda kuna naja kwapona naabrahama ndosaka maiona vedombo zvamaprofiti vaisapotsa pavainotsvaga abrahama kwane vanje vaisapotsa vanodzidza kuti dambudziko redunhu rese redombo chavo rinotoda svikiro kwaive kunzwa kwomweya kwakanaka ikoko then ana Abraham ana Jacob kana vatadza dambudziko vaifanira kuenda kuna Johani imi misangano iyi racho iro riri classroom madofo iyi maiti Johani akarasika saka maizoenda kupi manje Paulo zvino vanhu ngadare kandova vanhu ngadare vamutera kusatadhi kwachiko kuti anomunyengetedza zvino iri jayo dzoka ari muzera umwe chete na Johani momuona semweya wakaipa vanotingi rozi mudzimu vachazvionera pamutambo wana dhanyere nhengirozi dzedenga munotingirozi mudzimu imi mune zvuva imi iyo kanhamo yapinda munyika iona izviri kuita zimbabwe iri kuita kubvira kukwata allright fine ane mweya wakaipa allright fine ishave imi mochoka mune mweya uri clean wakanaka wechokwadi ikagadziraika maproblems ai ungatora kuti ane mweya wakaipa ane mweya wakaipa but matambudziko asingapere muvanhu munofanira vanhu vanozviteerera izvozvo vanhu vane brain chanazara mese makadhakwa mese mune mweya utsvina vanotokutukai mese kuti mune mweya utsvina imi kana mati ndimune yese kamisaika matambudziko ayo kamadzimambo avo kavana vari kupondwa this week chache vana vari kupondwa south africa zvandakataura maaudios angu hobo ndichitaura kuti munopondesa vana nezvamunoita izvi sangano renyiri ngarigadzane vapostori muri kukwadziswa nenhema raorera musangano rekuramba vekumatenga tsika yenyu yekusasamura johani 33 madzokorodza matanga futi kuiita pana irija zvamakamboita pana johani zvekuramba vekumatenga manje yakangoti ndichaenda ndichadzoka vakangomirira hondowe 40 years muchitsvaga wai isingauye chidzengereka baba mugwenga 40 years muchitsvaga mununuri asingauye ndichaenda ndichadzoka makangomirira mununuri.